Inotanga iri handidi kuti uende kubasa. Shamwari yako iyi handiifariri. Uri kuona dressing yako yawakapfeka iyo handisi kuifarira. Idressing yechihure-hure. Idressing isingandifadzi. Shamwari yako iyi inenge yakangoita zvechihure-hure so mangwana munogona kuzopedzisira makuhura mese. Mangwana ini zvanhu handinoenda kubasa handizvifariri. Munhu gara pamba uchengete vana. Chii chandisingakupi ndokuitira zvese. Putseki mwana wembwa. Denda ndisirini. Kumba kwenyu munotambura imimi. Denda ndisirini ndakakumbita I made you. Ungadei usipo. Muri yese clan yese kumba kwenyu they depend on me. Pakafa sekuru wako. Denda ndisina kutumira coffin. Denda ndisina kutumira mari yechikafu. Dei takaona pakaitwa mashura makaita chiseko chemuraini imimi. Pakarwara mai vako. Denda ndisina kutumira mari yekuti urapwe. Varapwe. Dei izvo zvimuri papi. Unofanira kundituta samambo. Pandopfuura nepo. You must worship my ground. Pandinopfuura nepo, you must worship me. One day, ndiregerere kani baby. Ndiregerere kutadza kunowanikwa kuri muvanhu. Aiwa ndiregerere. The next day, wabikirei late. Wangafa wabika nguva iripo, wanga uchitei. Wanga waenda kane shamwari dzako dzandakati handidi kuona panapa kumakuwa. Manga maenda kuchihureka mbama pa. Handiti mangwana arikuenda paketi machocolates. Sorry baby. Zvinongowanikwa handizi changa chanibata chii. Unoziva temba inombondibata so handizoti chinenge chaitika. I'm very sorry baby, I will not do it again. I won't do it again, I promise. Tadzokera futi paya. Dei papasina inini kumba kwenyu. Dei muse muchidliwa nembwa imi. Ndini ndakatobata kumba kwenyu. Kumba kwenyu kuti kumire ndini. Ndini ndotoita kuti mudle kumba kwenyu iwe. Iwewe I made you. Dei papasina inini. Ungade uchingofamba nemastreet iwewe. Nditori mwari wako kana wakanditarisa ndini mwari wako. Kuti musevha vasvika pamasvika apa ndini. Dei handisipo dei muri mbwa dzekupedzisira kumba kwenyu imi. Right. The next day, ndanabika wabikirei usaviwo. Ndakuza kuti usaviwo handikufarire. Kana kuti I don't like sadza rakati soft kudai so. Urifanira kuti sadza rakati omei mbijana. Sadza rakati omei irifanira kuita mbijana. Sei uchiona zvimaprogram zvakadai. Handifariri munhu anoona zvimaprogram zvakadai. Watazawo kuona kumaprogram mamwe ari nani. Chicho chauri kuona ichi. The next day. TV program dzari kuona dzandidzifariri. Handidzifariri. Wadi kutsvaga zvimwe zvokuona. Kuna wede zvimwe zvokuma chichi chaunokwanisa kuona. Chichi chaunongochiona unodzidza chii pana Rhythm City. Unodzidza chii pana Skimisa Map. Ibva handidi kuzviona. Wateerera mainiya. Uri kuona foni iyi. Ichaita kuti tiramba ndichakusira foni iyoyi. Handidi kukuona everyday une foni wakabata foni. Chii chaunongoita paFacebook. Tione foni yako. Ngatione foni yako magroups akutevera. Ngatione mapage akutevera. Unofollowa ivava vanodzisa chii. Chii chavanenge vachiita ivava. Hapana ndakava makase. Handichadi kukuona kubva nhasi visa Facebook iyoyo. Usare neWhatsApp. Visa Facebook usare neWhatsApp. The following day. Ndakuudza kuti chii. Wanga wakavhura foni kai. Ndakuudza kuti handichadi kukuona uri paFacebook. Chii chandiri kuona ichi chiripo ichi. Wamboenda kuchete. Iri kundishuwa kuti wambovhura paFacebook. Handizvidi. Handika ndokukuvadza panapa ndokukwatura. Mangwana ari kuenda nebhanchi remaruva. I'm very sorry. I will never do it again. Haminoti chichaitika. Handisi kuziva chichaitika. Satana mweya mhepo dzinongosimuka. Mweya yekumusha kwedu uku yangosimuka. Ona izvo zvingatokudira mbama. Handizvifariri. Handidi kukurova. Handizvifariri. I'm sorry. Don't report. I'm sorry. Kana maini yamanga maenda kunoripota. Ndano withdraw baby case. Go and withdraw. Omari ndanogadzikwa musoro. Ndanogadzikwa chakati. Waenda kuno withdraw case. Ndo matangira zvinoita. Ma red flags. Eva rume ma abusive men mudzimba. Ndo ma red flags acho iwayo. These things starts when unotanga kutozvona they starts when you are still dating. When you are still dating you see these things. He tries to control you too much. Anototanga kutokudza zvimwe zvinhu kuti nongochitongoona kuti apa handibvumidzwi kuenda ndakapfeka ichi nchibuda ndega handibvumidzwi kudai. But we ignore the red flags. Mazove mumba yave sadza rawabika hariti. Shamwari yako handidi kuiona paFacebook utione foni yako ukuita nezve but iye anogara vari pafoni yake haubvumidzwi kubata foni yake haubvumidzwi kudongorera mufoni make ari kuita zvinogara zvakadaro mufoni make haubvumidzwi zvimwe unotozviona but ukataura kunzwa unotaura kuti kudii because panapa pandinoita kuti umamewe ndinoita kuti udye uende kutoilet zvatokura wakutoona mangwana imbama kusura mangwana imbama kusura mangwana chibhakera zvadzikana wakutsikwa musoro. You saw the red flags and we ignored. Don't ignore the red flags. Ukaona kutengerwa chingwa chinosei chaverengwa maslices mumba. Kunzi matopedza chingwa ndatenga loaf iri. I told you kuti loaf iri kugara 3 days. 3 days loaf iri ririmo. Hamukati muri 4 panapa munodya loaf 2 days kuti muri anani. Munoshanda ipi mimi? Apa ubvumidzi kuenda kubasa wakodzwa kunzi ndichakuitira zvese. Handidi mukadzi anoenda kubasa. Apa loaf rakuverengegwa madays.
the next time anouya achivhura shuga, the next thing ndianokuvigira matomatoes ekubikisa mumba, simply because he's a controlling freaking husband. Wakazviona muri musikana and you ignored it. Now it has gone big. It has gone broader. You can't move. Wakutaura kuti manje ndoenda kupi ndine vana andinocha ndokwanisa kuita ndodini ndoita sei munhu haadi kuti ndishande aiti handidi kuti ndishande is too late mainhana. Pane zvimwe zvinoti tisikudzirai kuti mudzimba menyu ita sei musakana kuti musateerere varume venyu, but pane zvimwe zvinoti you must stand your ground as mukadzi. Stand your ground. Handika stand on your 2 feet and stand your ground and tell him kuti you know what, you are going to work neniwo ndinoenda kunoshanda. Kushanda unogona kushanda uri pamba, kushanda unogona kushanda uri pauri. Antimazvona, you can do a lot of things. You can say uri pamba. Behavior is to control you whenever varume ava kusvika pakuti anotoona kuti uri useless. Mashoko iwayo anopedzisira kubuda kunzi you are useless iwewe, because ndiye ari kuprovide kubva kusalt inovava, ndiye ari kuprovide kubva kusugar inotapira, ndiye ari kuita zvese. Iwe chako you are a housewife. Housewife isingapiri zvakakwana. Housewife yekuti nhasi akanzi ati d afa, hama dzine chikudza kuti waishandepi iwewe. Kuwaishana ndekupi, hama yedu yachana tikutora zvese, dzokerai kumba kwenyu mainhana. Makutaka kuti bidha muhinda kumba kwenyu nevana 4, kana pekutangira hapana, kana nespoon cheche, kana nechii hapana, because vanga muri housewife. Vasikana, gone are the days. Simukai muite something noupenyu hwenyu. Varume imi varume vakatiteerera vanoti vakadzi this and that. Makanyora mawilo here ekuti kana if anything happens muri kuti vakadzi zvakati, kana kuti mumawilo menyu vakanyora nasisi venyu, kana kuti mumawilo menyu muri kutofungidzira wakatonyora munhu asingazikamwe, because that's who you are. Munoita kunge mune andizivi. Don't control vakadzi ava. Antika havazi maremote anokontrola kuti SABC 1 SABC 2 mukadzi wako. Learn to give her some respect and learn to give her money and learn to let her, allow her to go. Kwanda kwenda rega ende to have some little fun and come back home. And kana munhu ragara riri hure, chero kamuti usafambira naningi anongokuhurira payadhi ipapo nevanhu vamunogara navo, kana kuti next door yako iwe usipo. Anditi hazvida kuti munhu akafamba neuyo anzi unoenda kunodziswa chihure. Mukadzi mukuru akazvara vana 1 kana 2 kana 3 kana 4 anodiswa chihure chi anenge agara achitongozvida. Tatiudza nevasikana muri mukati mema-dating game munavo varume. Musa allow varume kuti vabate skin dzenyidzi. Musa allow varume kuti vachipota vachitambira mumusoro yenyu, because that will be the final straw. Akabvera angokutanga kukuisa mbama chete haakusii, achakurova every day achingoti sorry sweet tongue, uchingona withdraw a case. Zvimwe zvinhu ngatirambei vasikana, we are better than this, we can do better than this. Stand up, do something. Sell my program spices. Ita chimwe chinhu. Handika empower yourself. Anditi musabvuma kudzikisirwa, musabvuma kuitwa madomets nevarume vamudzimba. Muve nezvarakanaka tisikurwaba.